kuita kudiana chipinga chodhadhama nyudza igecho baba Isabel. Icho kwade muri ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba nekupapeta dziri kuitika matima nose nyika ino. Ndine nyaya muri ya Zimbabwe inosuwisa ndati inorwadza zvikuru sei. Yakaitika mukati menzvimbo yekwa Mutoko kana ndichiyedzera kuti kwa Mutoko mukopeketa kwa Manyamakope Panyamakope school apo pedyo nepatawani sabhuku apo muri ya Zimbabwe masabhuku momo mune nyaya yakaitika inorwadza inoshamisa yemurandakadzi akari mukati mekufamba ari mukati mekuchita kana kunzvaka murume wake kana kuti kujuta kana kuti mukadzi ane dzimba dzakawanda but achiziko nepa murume umwe chete tainyoroshiwiri benefo vakachwemba communication. Ndiri kuzama kutaura amai vanoti gumbomba gumbo kunze kureva kuti baba vari mumbononzi dheti kana kuti amai vasina kumira kuda vanongoti pese pawasakana vakanzi ndokudai vanoti ndokudai. Murume akabva aenda kubasa Zimbabwe ariko ikoko kubasa mukadzi akabva sara pamba akati free malandera zvakabva zvakabvondoka zvese zvandinoda ndinoita ndokubva murume kadzi uyu afonera murume wake zvikanzi dheti zvikanzi baba vevana vangu inzwai zvandiri kutaura ndiri kukumbira kuti ndimboenda kumba kwa amai. Mudzimai ari kudza murume ari kubasa zvikanzi nemurume kundomushasvi tikasashanyirana nevabereki vedu zviri kweri amai enda izvi amai vakabva vabuda amai kumagunde amai kumagunde jekesa nsoto kumagunde kufamba uko but hapana kwakaendwa. Amai vanga vari popamba ndokubva vanotora chikomba ndokubva vaisa mumba murume achibva afonera amai zvikanzi madhamu vakasvika here zvikanzi kopi zvikanzi murume jeniero svika amai vakataurwa nemudzimai kuti ari kuenda kunoshanyira amai vake amai mudzimai zvikanzi aiwa vasati vasvika zvikanzi orati ndaida kuti tizosangana vaorati kufarafara kuti vasaona kuti murume ndiye mubhazi takarasima rekete ikokoko akatanga kumba ndoko maji masenzi ariko kumakebi ndiye kuti kumushaka panenge pane miti nemakwenzi unongwerekana wopinda muri washika hazvisi zvozvo kuti oti avo vari kwavo vazopinda pachikorokosho iko zvozvo vari pachuru pane makwenzi vanongwerekana munhu asvika amai vanga vatobikira chikomba chakagara chakapfeka boxer short chiri mumba bedroom pabhedha boxer short ranga akapfekwa nechikomba nderacho rakaenda charo rakapfeka charo rakatobvisa trouser rakagara pa vari kutodyira pambedha amai vari kutobuda mumba kupa murume chikomba chikafu pambedha achikuona kuti pashe dhoma nefesi yamudhara mukadzi akakasuka sabia ndokukoti zamkatanu achimhanya kupinda mumba achinopa chikomba chicho achikwanzi baba vasvika ndiye touch murume akashaya simba kumakebi pane zvimwe zvekuti unovimba nemunhu chero hasha dzikawei zisati dzikukupa simba dzinokudonhedzera pasi. Murume akamira mukadzi nechikomba vese ndiye touch padhuze negomo vakadanga mugomo ndokuenda mugomo vakatoonekwa chitokwira mugomo kuti vanhu avo vanhu vanga vari mumagadheni vese choro kuchishiri kuitika oneka zviri kuitika one vanhu vari kumhanya ko murume ari kumhanya ndinengekayo munhu ari kumhanya naye mukadzi wanengekayo one ari kupinda mugomo vaenda mugomo. Nyaya ndiri kutaura iyi yakukwanisa 3 weeks mukadzi uyu ane vana vake vakauya nawo pamba vana vangani ane vana 2 vakauya naye pamba ane vana 2 nemurume kozoita kamwana kakauya nako kake iye murume azosara akubvunza kamwana kakauya nako kaikai kuti chii chinomboitika panapa. Zvikanzi mama angu ini vakandiudza kuti vamakaona vari mumba veve ndio dheti vangu chaivo kureva kuti mwana akauya naamai ava pambapa waakauya naye asiri murume uyu baba vari kuonekwa achipinda mumbamo kureva kuti ndo baba vevana wangu vakasiyana but kufambidzana vachiri kuita sei vachiri kufambidzana. Saka nyaya iri kunetseko zvino ndeyekuti mukadzi uyu nechikomba ichi vese vasati vari kuvazo vakwira mugomo vakwanisa 3 weeks avasati vaonekwa asati vatsuka pamba. Nyaya ndiri kutaura mukoma KB ndekwa Mutoko kwa Nyamakope kuti chikoro chinonzi Nyamakope masabhuku remota Mutoko murume aishanda kubasa kuri kure nekumba kwanogara kure nekumba kwanogara kuti kwandomboita mazuva asita kutsuka pamba right. Mudzimai ndiye akazofonera murume achiti ndinoda kuenda kumba kwa mai vake. So murume akafonera akahambuya achida kubvunza kuti mhuri yangu yakaita sei madhamu vakasvika here ndakatozofona maybe kwapera 2 days zvikanzi hapana. So murume akakasira kufunga kuti
andifani kuita sekunonzi pane zvinhu zvinoshamisira kuti alright saka ndichazoya nawe inini hangu. Murume achingobva ipapo tachi akatanga kumba. Zvinhu zvandiri kutaura mukomba kepi asi zvousiku kwezvo zvakaitika ku 10 dzokuseni 10 makuseni. Amai vakadakara zviye zvokuti baba vari kubasa ende pana pandiri kuzikana ndiri kumusha ende baba vauye kuno kuti handiko kuma 10 dzokuseni. Pa 2 days dzakatora murume asati afonera hambuya ndo mazuva anga aspendwa nechikomba aitoziva kuti amai vakaenda kumba kuendera chikomba ndochipanga chiri kumba. Ukaona chikomba mukoma kepi chakukwanisa kupombonoka zvokubvisa tarauzi kuisa uku kusara nekabokisa shopu kugara pamubhedha wasina kutenga. Ipapo chakachidya iko chikomba kwai chachatobikirwa kasadza kekusendeke nemuriwo wei kwanzi unenge mufushi wa munyevi angatokubira beta panga pasina kuraiwawo aikone kuurawa pakadaro kana vakuda kubhilivhisa mama unourayirwa kana mbudzi inodoneka nzi ndakaiona yari mwana nyoka tikati rege tiipedzisa ende fudo inenge kapedziswa ende zuva iroro kunobuda plate iya inonzi maplate angu handini nawo aya anokugara akachenesa kitchen unit. Zuva iroro anobuda sezvinoitwa mafundisi anopiwa kama maplate aya asingabudicherwa nababa bati vakasvika mafundisi anochinzi mufundisi wasvike mabudise plate iyi. So handizivi chikomba chizikanwa ichi. Aiwa maita mukomba kuita sowanza kutaura chikomba chakazosiya bank card rakadona mumba, ID chinova chitupa chichibva chadona mumba, foni ichibva dona mumba. So murume karume ndobva atora zvinhu zvake ndobva anopanzva dzeke zvikanzi tete chengetai zvinhu izvi izvo zvakabatwa zvakachengeta. Right. Saka munhu akutozikanwa kuti ndinenge zita riripo pachitupa rikutozikanwa ndiri kwamutoko ikoko kunorira peni. Mwana akasiwa nemudzimai anditi wakauya naye aripo akura sei mwana uyu? Aiwa mwana andobvunza makore ake but mwana aripo akachengetwa. Ivo vakati isusu mwana hana mhosva tichagara naye panapa kudzoka kwaamai vake nyaya dzedu dzotanga ende nyaya takaiona ende yekutiza kureva kuti ane zvakaita sei zvakaita saka vakamumirira. So nyaya inanga tichinzwa kuti murume anoda kuti aende kuhama dzemukadzi kunovazivisa kuti mwana wenyu akukumba asi zvaita kuti ashekwe pamba ndezvekuti paketika zvakati nezvakati asi vandinoziva notonga nyaya havazoiti nyaya kana vaya nemunhu wani vanomirira kudzoka kwemumwe but anodzoka rini ipapo manje ipapo akaenda kupi mudzimai uyu chaunoguma kuziva ndechekuti akakwira mukoma tirauzi ratakura tirauzi rakasara mumba tirauzi bhutsu foni bank card pamwe chete nechitupa nefoni zviri mumumba. Ya pakaipa ameno aunza nyaya kuchimuti ndiani murume ndoita sei. Ya pakaipa vakadherera andidika rekepa ipapo ndobva ndapinda panzvimbo inonzi iyo kucheguto mukoma kebhauto kune murume akafa aine zvinhu zvake. Murume afa aine zvinhu zvake anga ane vana vake vakura semukomana mukuru anga aripo ane 18 years kuberekwa musikana ane 15 years kuberekwa. Baba vakafa nemota dzinokwana kuita 3 vaine mota dzinokwana kuita 3 mukadzi akanga aripo but airwara. Baba munin'ina wemurume akashayika uyu aishevedzera achiti izvo mainini muri kurwara mimi amutorina basa panhaka iri panapa itorina basa nokuti titokuona kuti munogona kungoendawo kureva kuti munogona kutongofawo. Saka tautora kutogova zvinhu zviri panapa zvinhu zvatinogova panapa maina hamuna chamunowana chatinokwanisa kugova panapa ndiche mota 2 dziripo mota nacho dziripo imwe mota ndeyangu imwe ndiye mwana komana imwe ndiye mwana sikana. Mama kana mune kuita kuenda kwa madzinyi mobva maenda chatinokwanisa kukuitirani kumbobvisa mari dzokumbokurapisa kana mari achida mukararama mopora kana masina kuda kusina kuraramawo mukatongwa namwari matongwa namwari asi hamuna chamunowana pano. Apo angari mudzimai wemufe mwana komana achibva ati baba maitiro amuri kuita hana kumira mushe panapa nezera rangu randave hamuna chinhu chamunotora chamunokwanisa kundiomberera pachikaranga kana ndarwara kwete kuti munovhare chinhu panapa. Ini ndichiri kuda kuenda kuchikoro ndizvo zvandoda kuita. Sisi wangu achiri kuenda pachikoro amai vangu vari kurwara vanogona kutorapwa zvakare ndatotengesa mota iyoyi kuti varapwe nekuti zvinhu zvakasiwa nababa uye zviyo zvakashanda pamwe chete nababa nani naamai. Baba munini achibva ati hakuna zvakadaro ndokubva vatora mota baiginya ndobva varowa pasi kudaro mwana achibva atozoudzwa kunzi kunyange mota yasara pamba papo iwo mwana uchadhiraivhi because
wanga uchipikisa inini baba wako ndichikuudza nekuti akafa ndiwe ropa rangu isakazokubereka iwewe. Mwana akazinga kufambisa nemota. Akufamba nemota kudaro ari pamashops. Akasvika pamashops ndokubva apinda mushopu. Adzoka kubva mushopu achida unokwira mota akaona pasiti rake remota pane gere nyoka pakarara nyoka yakamonana mukoma kepo. Ndopakatiza akasiya mota. Ndobva aenda kunodza mai vake mai akati pamwe ndizvo zvaita sei zvaitaurwa. Ndobva mwana uyo atenga koti rake ndobva amwa. Ndokatenga ripo koti rechi2 ndokubva amwa. Ndokubva aenda kumba kwavo kwa baba mukuru wake. Baba munini. Zikazi baba munini. Ndoda kunotora mota yangu handi munobvisa chinhu chiri mota. Baba munini zikazi handizo kutaura newe. Ora chienda unotora mota yako. Mwana china kusvika mota arona nyoka muchisina. Ndobva driver mota yake. Ndobva aita sei? Aenda pamba asingopaka mota. Mota ndokubva yatanga kuchifuta. Ichibva yatsva. Yakanga yatirwa nababa munini yayi ndobva yatanga kupfuta. Mota yakasara isina kupfuta. Imota yakanga yanzi ndeshi ndiye musikana. Saka iko zvinotaura kuno kwatiri kuita baba munini vakatsva. Vakamerwa nechinhu chinonzi herpes. Tinogona kuti iherpes ndokuti tikaona munhu akatsva pane chiratidzo cheherpes but kutsva kwakaita mota ndokutsva kwakaita chii mwiri wavo wakuita mwiri wavo. Saka vanhu vauziva kuti chii chaitika but zvakatangira pakuita sei pakuda kwepfuma yakanga iri mukati mekugovana kwani kwababa nevana. Pakashaya murume uyu angane tunhu twake. Yes. Veukama havana kugara pasi here kuti vagovane pfuma kuti vagove pfuma. Vakanga varipo veukama vese vakataura vachiti munhu uyu ane vana uyu. Hapana ndekuti titaura kuti zvinhu zvinopiwa ane nokuti agara nemhuri yake. Uyezve mukadzi wakashanda naye mupenyu ari kutorwara zvakare motedzo dzikashanda dzinoita kuti amai vaona mari yekuita sei yekurapiswa. Wani munhu akabuda kaoma musoro ndio baba munida. Vakazototi vamwe vese vakaenda pasaidi vachiti matauriro ari kuita pachivano ndichida aite sei aite kusvikira kudetsera nemwana kusvika nhasi vatsva. Izvozvi vakatotsva. Izvezvi vakatsva. Havana kuenda kuchipatara. Vakaenda kuchipatara vari kurapwa but vakatsva. Mota yakatsva. Mota yakatsva. Yemwana komana vakarwisana vakatsva. Wani wachona akatobva atsva iye. Chakanyanya. Chakanyanya mukoma kebato. Chakanyanya. Waita mukoma kebato chepasendinari. Pasendinari pane murandakadzi ane murume wake ari kubasa. But akachita gombomba munhu achimbopinza chikomba. Kureva kuti mwoyo wake wanga usingagume kuda. Kureva kuti wangoona chitaka kuti ndokuda ndasei anokuda asi shoko rinoti murandakadzi kana wati unoda murume umwe chete zvakwanira ipapo kusvikira wazosiyana naye. Right? Amai avapinza chikomba ndobva wapinza chikomba. Baba munini ndokuzviona. Vazviona ndokushedza komiti yemunzvimbo papurasi. Vanhu ndokubva vaungana. Zvikanzi right chivhura idhoo. Tinoti chibata chikomba chiri pai chiri mumba. Kunodaisawo mumba mukoma kebato hakuna munhu. Varume tsvakai munhu kutsvaka hakuna munhu. Apo mukoma kebato chikomba chiri mufiriji. Chaka chiri muchi? Chaka chiri mufiriji. Yanga isiri oni zvayo. Ndopa chaka chiripo chakavharirwepo. Vanhu vanoita zviro zvokuti akuti mwakakuti ndikati mumuna firiji ngombe ndikuona kamuti kakaduka kari kukatisa. Unoziva chivi mukomaka chinokukonzeresa. Ndikuimagina ndichiona munhu ari mufiriji. Ari mudhara nekane dumbu akakwana mukafiriji Saka nyaya yakazofambiswa sei mushure mekunge chikomba chabatwa chiri mufiriji. Right, saka kuti panikombo kuti chikomba chabatwa murume achibva ashevedzwa. Saka kuti zvokamirwa kuti murume kana achinge asvika nyaya igotongwa kuti yoita sei. Achatongwa here kupinda zvese mufiriji vamwe chaenda kutora mukadzi wemunhu kana kuti vachienda kupinda mumba hatizoti zvagari. Tokuti akatogomba firiji. Kupinda mufiriji. Unenge wapinzwa pakonda. Akapinzwa pakonda mukoma kebato. Aisitona pabvura miti ndopauya kuti aiwa chovhawo kumaniwe. Ndizvozvo. Ndakutsvagira mukadzi wangu dhiringi rinotonhorera. Right. Unonzwa sei? Akaimba mukomana akati izvo generator. Nguva yamunenge muri kumafiriji ikoko. Vakadzi kuzvinoreva kuti magetsi aenda magetsi ndiwe. Vanotsvagawo kuti chii? Generator. Obvious mutani. 2 tsudzura ichenzwa baba Isabel. Mukoma kebhodhu laini uri kutaura kereka. Kungoisa panzeve chete ka pasina masekenzi ringa topinda. Ukaona yadya mari yakawanda ka ndiona unokuisa panzeve. Because kungoti green nokutopinda. Zvokuti ukakakasa kuti sadaiso ndina masekenzi achifamba yakanyanya. Right chedare mukoma kebhodhu. Chedare chiri muno muharare panonzi mabudirira. Murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ari kugara vese. Mukadzi uyu akafirwa nevabereki baba naamai. Which means ari kugara nababa mukuru nababa munini pamwe chete nehanzvadzi dzake vapenyu. Ende paakanorora vakaungana kuratidza kuti vane chido nemwana wavo vakagamuchira mari ende mari yakaendeswa nemukwasha inoratidza kuti munhu ari kuda kuroora mukadzi wake semukadzi wake. Which means mari yakagamuchirwa. Right, iko zvinozvo mukadzi atanga kurwara ari kurwara chirwere chekurwara nenjere.
paari kurwara nenjere ari kuti akaenda kuvabereki vemukadzi kunodzati mukadzi wangu ari kurwara ina handisati ndane mwana mukuru ndini ndinoriritira mhuri ndinoenda kubasa ndichidzoka mukadzi wangu madauro ari kuita anoda munhu anogara naye anoda ini zvakare muri ndinofanira kuti ndiende kubasa ndichinomuriritira kuti iye aone mari yekurapwa pamwe chete nokudya pamwe chete kushandira vana saka ndiri kukumbira kuti tibatsirane mungatora mukadzi wangu rekati kumwe munhu anouya kuno kutionesane asi ndiri kunyanya kuda nyaya kuti tingafamba sei nemukadzi wangu kuti arapwe agova munhu akanaka vana tezvara vari kuramba kuuya akavati huyai avahuye endokaudza kuti ndokukwidzai bhazi vari kushevedzera kuti munotipa mari yebhazi kana tichimwa doro nemari yedoro kana pasina izvo atiuye apo hanzvadzi yavo iri kurwara vabereki vachona saka kunari kushevedzera achiti iko zvinozvi kuti ndichikwanisa kuenda kunotsvaga mari yokuti kana tichinge tafamba tine zvinhu zvatanzwa kunodiwa mari tingakwanisa kurapisa semukadzi wangu handichakwanisa kuenda kusebasa kwekwe ndosoro ndakabatana nemukadzi nemudzimai vana zvakare vadiki vari pambapa vanoda kudya ina ndichakwanisa kuenda kubasa vacho vanofungira tinobatsirana vana tezvara ndikada kuvadana vari kutoda mari yebhazi nemari yedoro kana pane zvinoda kutengwa kwanzizo unotitengera uyu chede kuuyeko kuzoona murwere ende toratidza kuti kuuya kuzoona chete havana kana pfungwa dzokuti vanoda kunoita sei kunorapisa ndoita sei ndiri mukwasha anozivikanwa mukwasha akaroora vacho vandakapa mari ndo vari kundiitira zvinezvi ndingaita sei kuti ndisunungurwe right mukwasha akataura nani padambudziko raasangana naro mumba make akati mukwasha anotozivikana zvokutoenda kumba zvokutoshanya kuenda kumba kunana tete vemwana kana kunana vamwe tsano papoti ndatosvika pana pandodambudziko randainaro vana baba hakuzi kuroora kuti inonzi kwanzi gara mukonaka kutotaura navo kuti mwana wenyu kumba kwaari kuita sei ari kurwara ndati ndizokuudza kuti ndo zviri kuitika ndopakuudzwa papoti bhazi munotikwidza kana tichimwa doro nemari yedoro motipa ndotikwanise kuuya ikoko ndiani ari kutaura mashoko aya ari kuti bhazi munotikwidza uye tiri kudaka mari yemarefreshments yedoro ndiani yakataurwa nehanzvadzi yake pamwe chete nababa munini vanova muningina wababa wemukadzi ari kurwara ndovakasimudza mashoko kureva kuti baba zvese nehanzvadzi vese ndana tezvara ko amai vemukadzi uyo ari kupi amai vemukadzi vabereki vemukadzi uyo vakafa vese vakafa vana tete vari kupi vana tete varipo mashoko akasvika kwavari ende vana tete varitoshedzera kuti baba munini kana vakataura hatitungamire isu tiri vakadzi tikanzi handi yetinoenda hei saka rutini ndakaroora but ini mukadzi wangu ndiri kumuna anogona kurapa kapora but mashandiro andakuita manje ndaakubata nemuromo handishakwanisi kuwana nguva yekusevenza ko kana vakasvika vachiti ngatifambei ndofamba nei handina mari yacho ndio vari kutoida zvakare tikwidze ugotipa mari yedoro kumushando kupi kune vana tezva kumusha kuhwedza I'm not too sure but kunenge kuhwedza but vanhu vandokutaura iko zvinozve vari muno muharare mubudiriro ya pakaipa rega tinzwe kuti dare ringatonge sei paka Bulawayo sorry Bulawayo 1 2 nezuro ndakanga ndine nyaya yemwana komana ari kushevedzera kuti mwana ndewangu asi ari mwana waamai vake ndadzoka zvakare mukoma KB mune nyaya yakaitika munzvimbo yemubulawayo kunonzi kunkulumani kune nyaya yakaitika yekuti pane mwana komana aigara naamai vake mushure mekunge baba vake vakatenga imba ndokugara naamai vake vanga vakura ndokuchiteka kugara iye nemukadzi wake achigara naamai pamba apa mai vari kurwara achigara navo pamba apa vachirwara kudaro but imba ikubva kumashure mukoma KB yaizivikanwa kuti kutanga kwemba iyi akafambira nyaya dzemba iyi ndaamai vemwana komana uyu kwete baba ende matsamba nemazita zvese zviripo ndezvani ndezvaamai hazvisi zvababa kureva kuti mwana komana simba riri kumugarisa apa iye simba rekuti amai vangu ndova neimba iyi zvinozivikanwa nehama dzaamai kuti imba iyi ndemwana uyu zvadaro baba pati amai vari mukati mekurwara amai vakabviswa pamba nemuroora mwana komana anoshandira kunyika yekusouth africa asi muroora ndi anogara pamba pana amai mwana komana achidzoka pamba apa muroora akaudza mwana komana aruma ndiye murume wake kuti izvo amai vanyanya kurwara ndokuvabvisa pamba ndokuvaendesa kune imwe nzvimbo yavakaita 2 months variko vachinzi vari kushandirwa apo mwana komana nemukadzi wake vanga vatotaka kutogadzirisa mapepa ekuchinja imbai kuisa muzita ravo ndiyorosha ndokubva vabvisa imba amai vakashayika ndokuita 1 week vasina kuendesa kushoko kuhama dzababa kuhama dzaamai ava kuti amai vakafa vachingori kumochari
amai vakashayira kupi kuchipatara kwanga vachirwara vari Okay. vakataka kuendeswa kumwe kwaita zvekunamatirwa kwainzi vari kumativi ndokuzobviswa ikoko ndokuendeswa kuchipatara vaendeswa kuchipatara vachibva vanofira ipapo asi zvakazoonekwa kuti zuva ravakafa nezuva rakazoziswa hama kuti izvo munhu akafa patori nemazuva kuti vachiburitsa munhu muchipatara vega zvakazvisisa iti nguva yavaita zvinhu izvi vaiti vanoda kuzoburitsa chokwadi chekuti amai vafa vapedza kumhanyisa mapepa zekuti imba yayani vachinja ownership ende for sure vakagona kuichinja ndokubva vaichinja vachipedza kuchinja zvakatozoonekwa kuti izvo masignature emapepers avo ekuti imba ndeyani aitori nezuro hama dzichiziva senhasi amai pavangu vachirwara vari muchipatara vanasekuru hama dzaamai even hama dzababa havana kuziviswa here kuti amai vari kuduwara amai vari kurwara havana kuziviswa nyaya izivikanwa nemuroora ndiaienda murume wake ari kunze kwenyika ende pakazouya murume uyu amai vanga vatofa kudhara achibva azosvika pamba ende vaizivana kuti nemukadzi wake vari kuti usaudze vanhu ndimo takatomhanyisa chinhu ichi ndobva chamhanyiswa mukomakepi chamhanyiswa hama dzasvika paya pana patinoziva kuti imba ndiye mwana wedu tiri kukumbira mapepa nezvimwe zvatiinazvo hapana chakabuda mukomakepi zvavakanyoratidzwa ndizvemwanakomana uyu asi zvaka zvino zvidhindo nemaziso ratidza kuti zvinhu zvakaitwa manje manjizvo veukama vakati kondonyaya iripo kana mati ndizvo chatichatakura chete mwana wedu achitore hembe dzake nokuti taiziva kuti imba ino ndeyani ndeyake kana mati yayenyu ko iwewe mwanakomana wakazotenga imba rini ane dzake dzaitaurawo kuti imba akatenga rini ndokubva vabuda vachibva vaenda zvikanzi tine hembe dzatoda kutora saka pakadzi pane hembe dzoda kutora vadzoka akabva ati mukana vakatora hembe dzavo zvinhu zvangu zvazaruka nekuti hembe dzikasara mumbao dzinogona kundikurira zvinhu zvangu zvazarura pavakapinda mukoma KB vakapinda asiri ivo veukama chete vakapinda ivo nekuti haazivi hama dzaamai vake dzese haana kuziva makapinda muine mumwe munhu akasunga jira rinonzi reredzo riya rinoshandiswa nevanhu vanotambatari ndoro akapinda akapfeka but murume akakununuka kuzviona akakwanisa kuona chinhu ichi mukadzi vanhu vakubuda kati vanhu vapinde umo imi hamunonhe panenge pane n'anga wondai munhu akasunga jira iri jira raakasunga iri ijira rinosungwa nen'anga iri murume akati varegerewo zvitaura munhu haisafaniri kupinda mumba but vakatozobuda vakuenda vakatozotaura kuti mapinda apa muri kuya nen'anga chichi vataura zvikanzi aiwazve tai kutora hembe amudi ritora hembe ndokubva vaita senge varama zvakare dzimwe hembe dzavanga vakabata ndobva vatsikanda pasi vachibva vabuda vakabata hembe imwe chete asi hembe yavanga vakabata mukoma KB ihembe dzimwe hembe dzinopfekwa mukati right ndobva vaenda mukoma KB ndiri kukumbira vagari vekubhulawayo vekunkulumani ngatifambidzanei nepfenyuro ndenyu teneoroshi ngatifambidzanei chimuti ndechenyu ndinosiziva kuti vakachibata mukoma KB musi wa7 November mukoma KB vanhu vakabvambiswa 6 November musi wa7 November mukoma KB imba yakamuka kusina kunaya yakadzikira one side nesenge gomba ri kudzirika makambona zvinoita kuti toilet yakuzinzi yadhilikira yakarereka one side ndozvo yakamuka iri beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down ya emeliwo varoya vana pilo mumba iwe imba yakakura sei imba hombe ine 7 rooms imba yakakwana right yava nemakore yavakwa ipapo mvura dzanaya foundation yakatosimba mushure mekunge amai vafa yese hama dzauya paita mutauro hama dzaamai dzasvika nemubatsiri vaita zvavakaita the following day imba yakamuka yakarereka kuita senge gakaja kudai yakarereka ndopa vakati ndobva vabuda ndobva vaenda panekiso vanhu vakanga vari mumba mukoma KB vakaita senge vanhu vakanonoka kumuka hapana zvavakaziva kuti ndo zvaidimba vanhu vepanext door ndo vakauya vachiti hakuvaridziwe pana pavari kupi ko imba yaita sei chida kutobvunza vanhu vakanga vakarara mumba vakatonzwa nekutaura kwevanhu vepanext door vari panze vachiti
baba nengi kuchi chaitika ndipo pakati pepo kubuda panze dai paside vanhu iva waitoka vanga vakatobatwa nehopo chimungi kuti kutori usiku vakarara ndokuona zvinhu zvakadaro. So munhu anoziva zvakanga zvina amai apa vakafa pekupedzisira mukadzi amai pakurarama kwavo vakakaona makore anosvika iwo 76 years vaifamba vakasimba vasina kukotama asi pavakazoenda kunofa vanonzi vanga vakufamba netsvimbo chikonzero kufamba kwavo kwakunetsa mwana komana wavo haazivi kuti mai vake vaibata tsvimbo asi anoziva kuti vaibata tsvimbo muroora chikonzero ndiyakapedzisira murume mukoma kepi vambobuda vabvisa zvinhu vaenda kune imwe imba kwavakakavaira vachidzoka pamba zvezvi kuti pane chendoda kunotora vakuchika kugara ipapo mwana komana akaona mai vake muchemberi achipinda mumba imba iyayi akabata tsvimbo achida kuti munhu ari kuzama kuda kufamba achida kuya kuti vazopinda mumba umo ndobva adzokera akati kumukadzi wake zvinhu zvitikakumba zvakaoma izvo zvindaona munhu akapfeka zvakati kumufananidza ndikuona senge amai vangu but handi vakafaka ndikuona senge mai vangu but vakabata tsvimbo zvikanzi ndozvanga vave mai vako vanga vakubata tsvimbo right ndokubva aenda kunotsvaga munhu iye mubatsiriwo paakaenda kunotsvaga mubatsiri mukoma kb ndobva anopinda vaakutosvika kugedhi ndokuona zvakaita muchemberi uye akabata tsvimbo ari kupinda mumba mubatsiri kuti achiramba kunopinda andini ndiashedzwa vaona munhu ari kupinda ka zvikanzi zvandaka ndichikuudza izvi zvandakamboona zveshe ndozvandiri kuona zvione munhu ari kupinda mumbamo ndiye wandakamboona futi mubatsiri kuti achivhunduka manje kuti achike kupinda anonzi takupai mari kuti muye kubasa munogotya sei akanopinda nechivindi mukoma kb anopinda nechivindi havana kunowana munhu mumba mubedroom yanga iri yamai vayo ndio makaona muine murwi wechimbuzi ndio wanga urimo unoratidza kuti izvezvi uchangobva kuitwa munhu achangobva kubatsirwa vari mukati imomo murwi akanga aenda kunobatsira akuda kunobuda ari kusara ari kutevera mwana komana yanje akatanga kubuda panze akusara kuti anobuda ka ari kunzwa ari kushedza kuti uyai munditore ari kuzamba kudai so achibata mudhuri achiti handichakwanisi kuona pane do uyu murume uyu kuti achibata mubatsiri manje akati iniwo ndikapinda ndogona kuita sei ndogona kuita bofu munhu regai ndikuudzai mhuri yezimbabwe maprofita nen'anga kana musina kusimba pazvinhu zvenyu muri mafeja munofira mudzimba dzevanhu munhu uyu kuti achitora munhu ari mumba uyu ari kutomuudza nemasaini kuti fambai endai kuraiti ari mumba aiti ndasvika pamuri kuti padhobha ndiri kubata mudhuri hapana dho ndokubva achifonera kwandiri ini zvikanzi ndiri kutsvaga mubatsiri kumba kuri kuita zvakati haana kutaura nyaya iri straight zvikanzi kumba kwako kuna zviri kuitika ndiri kukumbira kuti ndibatsirwe ndinomudza kuchitara nhamba dzevabatsiri ndipewo nhamba yemubatsiri ndokubva ndamupa nhamba handina kuziva kuti nhamba yakamupa ndiye munhu mumwe chete akaenda ikoko kunobatsira kusvika imba yazomira yakaita viscos plus 263 afonerwa mukoma kb zvikanzi bulawayo kupi nditumire mari yetransport ndinofamba nemotokari ndoda kudira fiwewo ndikouya ikoko ndokubva driver achitosvika zvikanzi papi zvikanzi ho apa handipindi handina huori basa repanapa ndini ndakashanda ndokubva adzokera kutaura kuti ota mukoma kb chakakwanisa kuita chide ndechekuti izvo ndinoda kuti munhu arimo maabude muprofita kana kuti n'anga yanga irimo yakabuda panze but kutaura kwandita mukoma kb vakanzi izvo endai kuhama dzevanhu vepamba apa apazi pamba penyu apa munobatsirika ndina urombo manakomana uri kundifonerewe zvako zvisati zvatotanga zvichati zotanga enda unodana hama dzekwamai vako zvakaitika unozviziva nezvino ndopakatifonera chiti bhosho ndakaenda kunzvimbo inonzi nkai ndokunoberekwa amai vangu ndasvika kudana sekuru varamba vati kwete hatikuzive ndiwaniwe havasi kuziva muzukuru imba ichiri yakabhenda imba yakamira yakadaro ichiri yakabhenda mukoma kebe kunyura rimwe divi bijana kurereka kudai baba Isabel papa saka vana sekuru vatsika madziro vana sekuru kuzvino mwana aenda ikoko abva anzi kara zviya ndiwani kwewe uri mwana waniko tine vana vakati wandei uri mwana wemwana upi but isu tikakubvunza here nezera rako here tingadai takutokuziva ndiwani wewe enda unoona amai vako tikusire amai vari kunzena unoona amai vako ka ndo vakafa ivo amai ava vakavigirwa kupi kumushere vakanzi takuenda kunomuvigira kumba kwedu nokuti mati panapa haana imba haana chake saka taakutora wedu tonomuvigira kwedu 0713938538 regai tinzwe mashoko ndezvi mubvunzo wakamirira vanhu vari kuda kuroora
vari kudanana naye izvezvi asi akasi akambororwa but kune vakaroora vanhu vakamborambwa kumashure izvezvi ndopa kuti hongu ndinayo but akamborambirwei hazvisi kudivi rimwe chete zviri kwese kwete kumudzimai kuti unomubvunza kuti okay wakarambirwei ko ivo varume kwanzi zvibvunze hausi kubvunza munhu waunaye kwai zvibvunze ivo varume zvibvunzei vakadzi zvibvunzei asi pane zvinoitika mangwana kuti pamwe ndizvo kanyemba nabhozho vanhu ityai ngozi idi kutora imba yangu zvechisimba pada amai vake vari vapenyu anga asingavateereri vakati hanzi haisi yako ndafa okay haisi yako ndafa ndi constable forage pamwe ndo vakatokonzeresa rufu vakutoda chinhu ichi ndizvozvo vangatomhanya chimba vangauda tochimhanya munhu ari mupenyu ndivo vakakonzera rufu rwamai rega tingonzwa kavateereri vaviri kuburikidza neichi chokubulawa toenda tese nemumvura mese imiwo mukomagwecho kana vakuenda hatidi kudzvinyirira aleki tinoenda tese ingora akafirwa kana kuroorwa neakafirwa kuri nani chaizvo pane akarambwa munhu haagoneke ndinonzi mai 2 ndiri kuno kobulawayo but inyaya yekuti tinenge tisingangonzwisisana nekuti munhu panyika tinavo vakambenge vakaroorwa tinavo vakambenge vakaroora kutaura kuno kuti vane misha inoyevedza inochivika nezvavari kuita nokuti vakadzidza kubva pakutanga asi kuti munhu ega akazvimirira ane pfungwa dzake ngatingoti kana wabva mune zvimwe waenda mune zvimwe cheuka zviri kumashure woenda nezviri kumberi ndiko kuti uenderere mberi chikonzero ukatarisa zvese uyezve vakadzi nevarume mirai kuramba muchingoda munotenderwa parudo kuda kamwe chete ndiko kuti zvisaita noise zvisakuwadzisa nokuti ukaramba uchida uchakuvara nokuti akabvisa mari ndomwe chete akabvisirwa mari ndomwe chete asi ucharamba uchitamba nevamwe zvine ngozi murume uyo wekwamutoko ngaaendese vana kuma-DNA test kuitira kuti azive kuti ivo vana vaviri ava ndevake here nokuti apo pane nyaya ndinonzi baba tapiwa paStone Ridge kudhemu pari trick unochengeta ziri zvangu salibonani ngingu ekingdom ehwange kingdom ehwange chakabatwa chemunhu akachibata kuti dzi right tinotenda baba Isabella iwewe andiriya iwe ndirove pakatsikatsika semudzambada pakatsikatsika semudzambada pakatsikatsika Hurry to the footage with the pinful. Reporting Hurry to the footage with the pinful. Hurry to the footage. Tapio. Whoa, Almighty Spine for the pitch and the pro. Fana to the picture of driver. Jumanda Wakachweba Kabinaka. Sipinity Warabai. 10 years with the pinful. Wakachweb. Sipinity. Waramate. 10 years. Accuracy. Rigidi Vun Mighty Nyanga pasekerere pakurambana pane anorambiwa achida mumwe wake saka pakadaro panoitwa sei mukoma kebi izvi zvakaoma izvi tipei mashoko mukoma kebi panoziba kuzhongora vanenge vachida kukubata vanokubata sei vanoda kundibata mukoma kebi vanondibata pa 0715 263 125 0715 263 125 pane nyaya yandakataura mukoma kebhaundi ndichitaura pamusoro pemwana wokuti ari kubuda achibuditsa mabutterfly kananda kutiroreze pane vakawanda nezuro vakazenge vakundibata vachida kubatsira ndichishayiwa nhamba yekuti ndoapa nhamba yacho ndavepo nayo kana vanoda kubatsira vanhu vaindifonera zuro vachida nhamba yayo mukazondibata zvenyu ndinokupai nhamba yacho mukwanisa kuenda kunobatsira mwana wayo ndapota musabhipa